Tsika dzatakatapa kubva kune vamwe dzakati wandei, dzedu dzakati wandei, hatingadzipedzi dzose, asi tichabata shoma dzinoita kuti kana uchizenge wasangana neimwe isina kutaura unotoona kuti ndo zvimwe zviya zvairehwa izvi. Vakambotaura vakati kana uchinge waenda kuRome ita zvinoita maRoma, asi takazodzoka toita dambudziko rekuti vauyi pavakauya kuno zvichida kutangira kuna Vasco da Gama nanani vaya, pavakauya havana kuuya kuzoita sevaRoma, vakauya vakabva vauya netsika dzavo, ndobva vasvika ndobva vadzisanganisa nedzedu, ndokuchirabha dzedu hadzichaonekwi. Isusu vacho neutera dzedu taakutodzidini, taakutodzituka. Takanga tine tsika yewanano yaiti vanhu vanowanana vematongo kana kuti verudzi rumwe chete, asi nekufamba kwenguva neiyo yandataura kune inzwi randisingakwanisi kutaura nechishona rinoti globalization. Taakungoita kunge tinoshedzerana, zvinoitwa uko zvoitwawo kuno, zvinotambirika uko zvotambirikawo kuno. Nyaya iyoyo yaita kuti tinofanira kutambira zvekwevamwe ivo vachitambirawo zvekwedu, asi tine masimba akasiyana ekuti zvavo zvinogona kutambirika kuno zvedu zvigotadza kutambirika kupi ikoko, zvovhiringa tsika dzedu.